Isabel nasi zvakamira sei mukoma. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikamutera mukana kuti ndiri mukati mekureba ndiri mukati mekupinda muchirongo aposhongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima navo nyika wese muri yeZimbabwe. Regai ndibva ndereva nyaya dzandinadzo pano nhasi. Nyaya ndinadzo pana pamuri yeZimbabwe. Ndakanga ndiri mukati menzvimbo inoshevedzerwa kunzi Shamva. Usiku hwadarika uyu mapasi 11 12 1 kusvika 2 o'clock dzeusiku ndiri mukati menzvimbo mukati mekushevedzwa mukati mekusvika mukati menzvimbo iyo zvanga zvichiitika muri yeZimbabwe zvinorwadza vakasara kutaura kuno kwatiri kuita amai vanga vari mukati menzvimbo iyi vari mukati mekurwara vari kushevedzera kuti ndakuda kuenda asi handisi kuzoenda ndega ndine zvandakasiyira mwana zvandisiri kusiya pano pauya mubatsiri ari kushevedzera kuti yariwe musarega mai ava vachisvika panguva yekuti izvo vachaenda dzimweni dzenguva vanogona kuti vakaona poison vari kutomwa but pane zvakasiyirwa mwana ari panapa mwana uyu ngaatorerewo zvinhu zvaainazvo Daniel Rochiwiri Benifo Kachiwemba Communication zvikanzi mwana ngaitwe sei pane zvinhu zviri pamwana zvaakapiwa namai apo muzukuru mwana wemwanakomana second born yake zvakaitika ndiri kukumbira WhatsApp platform yedu yeNational FM iri kushanda kuri tinobatanidza masaiti ose tifambe pamwe chete nenyaya yezvinhu zvakaudzwa mwana ne 13 years musikana achinzi enda unotora zvinhu zvakapiwa nambuya zvavanogara chipa chikafu nezvinhu zvaunanzi uchinzi upfeka ipa chikafu pakurara usati warara taura nezvinhu izvi enda unozvitora mumba achienda kunotora ega kuti 1 each achinzi asharidza pera kusvika aunganidza sisi zvakwana nezuro usiku hwapfuura. Yes man. Dura unyoro huno iwe ndobvapo ndopinda mukati menzvimbo yekwabula vayo mune mwanakomana akareidha mai vake kana kuti kuuya seduzura usiku kana kuti anonzi machinyangwe kana kuti marobberies akauya kuna mai vake mushure mekunge amai vatengesa stand mari inosvika 80,000 something nemwe pamusoro zvikanzi vana vangu mari iyi ikaika handidye ndoga chikonzera muri vana ndakakuberekea uizve maishanda pano ndichakugoverai 500 omwe nemumwe asi chenji chasara ndiani ndeyangu haana kugutsikana nemari yakapiwa ndiye akanotsvaka mabhinya madzura moyo ekuzorobha mai vake kupwanya mai nezvimbo ndinayo nekuda kwokuti angaziva kuti mai vane mari yavanayo asi regai tingotsudzori patangopinda muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakataura muri yeZimbabwe mazuva 2-3 apera awa nyaya yekwamutare yekuti pane chikoro chine mwana anove mwanasikana akarwara mushure mekurwara kwake achibva abviswa pachikoro achibva amboendeswa kuvabereki vake kunzi anofanira kunobatsirwa chikonzero adonha ari pachikoro adonha kudoro akaita gore asi kuchikoro vabereki vakafamba naye vakaenda kun'anga vakaenda kumaprofita vakaenda kuchipatara madhokota sakashaya chirwere vabereki kusvika vadzoka kuchikoro kuti aiwa mwana uyu atinetsa but zvatiri kunzwa zviri kunzi zviri pano pachikoro Daniel Rochiwiri Benifo Kachiwemba Communication ndokuungana vakuru vepachikoro kusanganisira Ishe nandasi uno takatombopa sando pano Ishe vekwamutare mushure mekuti izvo mwana iyeye ngaauye kumba kwangu inini totsvaga n'anga ndobvaendisa kumba kwamambo katsvaga n'anga yavo mwana achienda pachikoro apa anga asingarare anga asingadye aigara akarara asingakwanisa kugara nemagadziko asi pakasvika ikoko akazorara munhu anga kutokwanisawo kudya nekutaura zvadaro mambo vachibva kuti ivo vabereki tiudzei zvinoitika pamwana zvikataurwa shoko rekuti zvine vabereki mwana achitiudza anoti iye pachikoro paaidzidza paboarding akarara mumdomi make akarota muti uchibva mudenga ukasvika uchibvomera mumba wamira mumba kudaro achibva waona mumuti umu muchidzika maticha maviri echikadzi anosenza pachikoro apa vakapfeka magauni eblack vadzidzisi ndo zvaari kutaura mwana uyu obva ataura achiti iye vakabva vataura nemwana uyu kuti izvo kana wakouraya mai vako unenge wasimba pabasa iri mwana uyu paakati kwete ndo pakatanga kurwara chirwere chekudonha ndo pakatanga chirwere right vaenda kwamambo mambo achibva tuma machinda avo kunoshedza matichasi aya maviri aya ekudzika mumuti mapaona pakatanga kupiwa sando Ishe nevanhu mambo havana kumira vakabva vashedza madzidzisi ava madzidzisi vakabva vasvika pachikoro ndokubva vabvunzwa namambo zviri kutaurwa nemwana ndizvo here zvikanzi nevadzidzisi vakafamba vega dai makwanisa kuti tifambewo tese tiripo tigonzwanana ndokubva vafamba mamba vana kumira nebasa iri vafamba kudaro kune zvakabuda
10 oro chiwiri benefu vakachiwemba keminiki yasha kune maresults ekuti kutaura kuno kana ndisingakanganisi pazuva ranhasi ndichitaura naishe vari kureva kuti izvo panogona kunge pachitori nevabatsiri vatoenda pachikoro kana vatenderwa kupinda asi inzwa shoko rataurwa mhuri yezimbabwe mubatsiri ari kushevedzera kuti pachikoro apa ari kukumbira kuti pakabuda vadzidzisi ava pakatonzi aiwa havasiriwo vogari chekuita pamwana kutereri vamwe vari kuchikoro zvaita kuti vabatsiri vanzi ngavaende pachikoro ipapo kuti timu yakakura iyi anditika inzwa izvi zviri kunzvoda kuitwa kuri kunzi izvo vari kuenda kunobatiswa mazimbe emoto maticha epachikoro ane zvaakaita pamwana apa richapfuta saka maresults kuvira kwezuva tinenge taanavo